tidzokera mumhuri menyu muri vangani? Mumhuri medu tiri 4, 2 girls ne 2 boys. Mukuru ndiani? Mukuru mukomana anonzi Simbarashe Mushavati wa 86, koya inini wa 89, koya mukomana wa 93. Ngoti pari zvino hapo koya iyeyu sarudzai wa 95 gotweromba. Ndisaru ndiwe ugotweromba? Yes. Isimboti taura saru haayemera segotwe. Wekuemera hapachina waanoemera pa because dai pamwe amai vake vanga varipo ndo vaiemera. Amai havasipo? Havasisipo. Chii chakaitika? Amai vakashaya 2009. Vakangorwara kwenguva pfupi vakabatwa TB vatozongoshayawo. Right. Ko baba varipo. Pano patiri ndepani pano? Pano patiri takapawana kupfurikidza nekuremara kwatakaita. Mama vakamufambira, munongoziva kuti uchikura mukurodya unosangana nemamwe malandlord asingade mawheelchairs padzimba dzavo. Saka takasangana nechallenge yakadaro. Mama vakafambira kuenda kuremembrance, ndopakazobuda imba yepana patogara. Saka tototi pano ndipedu. Tinotenda Mwari. Alright, kujerosdiri kuprimary machallenges atakasangana nawo kwakavakwa zviri so user friendly, zvimwe zvese bho, asi vashandi vanoshanda ikokoko havane attitude, havana that love yekushanda nevanhu vane urema. Like zvizhinji kune vamwe vasingatogoni kuzvibatsira, anenge ada kubatsirwa navo. Hatisi tese tinokwanisa kuzviitira zvimwe zvinhu, nokuti kuno umwe anoda kugezeswa, umwe anoda kudii, but zvinhu zvavanoita zvinenge zvine karafu mukati. Asi dai vanga vadzidziswawo kushanda, kudzidza zvoyo zvokuti how they can manage munhu akaremara, momuita sei, uye vachiratidzwawo rudo, because hazvisi zvinhu zvese zvokuti munhu unoda kushanda uchingoitira munhu hasha. Kozoti kusekondari machallenges atakaita ndekuti sezvo taidzidza kumaday school kunogara kunodzidza vana vari able, machallenges ndekuti mabuildings avo akavakwa according kuvanhu vanofamba, pane masteps. Isusu access yewheelchair hapana because hakuna maramps. Senge patafara 2 maclasses mashoma anotoverengeka nemaramp, mazhinji ane masteps. Saka iwo kana uchidzidza mu4A1 wotoziva kuti klasi iyi ine ramp, endewo haungazvinozvichinjise kwaheadmaster kuti madii mati klasi yedu iende uku, noti kana atori anenge akagrupa. Saka kana zvitori izvozvo ndizvozvo. Plus matoilet taitozvipanisha because haanawo futi marambo matoilet nechiko futi. Kana uchiti kuzvipanisha maizvipanisa sei? Ndakazvidzidzisa kuti pandogeza makuseni paisati ndabuda ndotongopinda mutoilet ka1 and then ndotozodzoka kana tatobreaka from school. Kana utoziva kuti ndiri kubuda na7 ndichadzoka na1 idzodzo ndodzandaiuya ndichisunungurawo pano pamba. Maticha wanga ari sei kusekondari? Maticha ekusekondari vamwe havo vaive friendly, but vamwe ndo vaiva vakatongojaira kuti vana vanodzidza panapa vatinodzidzisa ndivava vekuti nyange ukada kana kumwitira hasha atozvijaira, but isusu vamwe ukatotiitira hasha unenge watotivhundutsa, because unenge watotityisa. Kana mangwana handimbodi kana kutaura newe because unenge watondiratidza the other side yako, ndenda kutotya. Saka akakuvumbura kamwe kavanoita akadai vadzidzawo kuti ava vanhu ava zvimwe tikavaitira zvakadai izvi vanogona kungotikanganisa. Handiti? Saru, pane here zvimwe zvaunorangarira zvakaitika kwauri kusekondari kana kuprimary, zvinhu zvekuti unoratidza kuti wakambonyekedziwa kodzero dzako? Takatafani kuprimary. Kuprimary
taitombonyikidzana pachedu isu vanhu vakaremara. Zvanga zvinhu zvakaoma. Ina ndamborarama zvakanaka primary yangu, childhood yangu. Ndaitoyozivisa kutoti musi wekuvhura waakusvika, handisi kuda kuenda kuchikoro, nekuti kune vamwe vasikana vaizviti isu tisu, ende tinoziva zvatinoda uye tisu vakuru vepano. Saka kunyangwe pakauya magifts, like tikapiwa magifts iwayo wainzi ndipe kuno, ubva watorerwa zvinhu zvako, ungopiwawo zvimwe zvakangodaro daro. Saka even chero zvimwe zvinhu zvekuti unenge wabva nazvo kumba, like hembewo dzimwe dzakanaka kana chikafu, waitorerwa nekupusa uku, wotorerwa iwe, hapana chaunoziva, womupa because anenge achikuvhundutsira, ende anenge ari head girl kana kutoti ariwo amenuka, nyangwe asiri head girl or whatever, but anenge atori nechisimba chekutoti anenge achikutyisidzira nekuti unenge uri mwana mudiki. Kazhinji kacho taiwanzonzi ende munditsvagira mari nemusikana iye, toenda iwe tonokumbira mari, but nenyaya yekuti paboarding kamari yacho tinoiwana kupi tisingabvumirwe mari pachikoro, but vamwe vaiwana vamwe vaishaya. Saka isi nekushayawo obva ati unoda kuitwa sei, kurohwa kumagaro kana kudhonzwa nyatso dzemazamu, because unenge uchangoti tange kukura tumazamu toitwa kutanga kubumbira, saka unosarudza zvaunoda, but hapana zvataikwanisa kuzviita, waingobvuma zvawada kurohwa kana kunzwawo. Chimwewo zvakarewo vamwe vaibva vatimbonyikidza, ivo vanofamba ivo vari disabled ivavo vanenge vakuda kutitorera isusu mawheelchair, vanofamba nemawheelchairs, vakutora mawheelchairs edu vakufamba nawo. Iwewo paunoti regai ndiendewo kudining kana kuti ndiendewo kwakati kana kuti yanguva yekuti mune makuzorora zvinyu muri madormitories, auya akukutorera wheelchair, wakusarawo usina kana something chekuaksisa kuti ufambe. Saka zvinhu zvaindirwadza usingaite kuti isusu vakaremara pachedu kana tichimbonyikidzana uku nzoko vanozotibatawo sei. Secondary yangu handidi kunyeberai, most of my friends vekusecondary maabos they were so friendly, ndakafara zvisingaite. Chaitongondivhundutsa ndichingoti kondikazodai, but izvo zvandambosangana nazvo ndakaita kuprimary. Asi chaizonyaonetsa ndechekuti vabereki vairambidza, vamwe vana vainoripota kuti mwana wenyu arinowirana nechirema kuchikoro. Saka uye nenyaya yekuti ataurirwa manje, ataurirwa obva handidi kukuona uchiita sei, uchishamwaridzana nemunhu akaremara kana kuti uchipusha munhu akaremara, because pane kadistant kuti uende pachikoro kana nekuti futi ugodzoka kumba, uye paenvironment yepachikoro pakakura. Saka unenge uitodawo munhu anokubatsira kuitira kuti zviite easier, like kuenda kuassembly, kuenda kutoilet, like zvazvichatarwa naAbi masteps aya. Pamastairs tichitoburuka ndakatombodonhedzwa, but haungavapomere because ndo zvazviri, ndo mavakirwa pakaitwa pachikoro pacho. Saka ndingavablame. Saka tingokumbira vabereki kunzoku kuti kana mukatoona tichiwirirana nevana venyu, nyangwe vari able bodied vachitifarirawo, tibvumirewo kuwirirana navo, because zvinhu zvakanaka uye zvinobatsira kuti tese tiite sei, tisocialize zvakanaka pasina kana kushorana kana kutarisa zvandiri, nekuti inini nditori nezvandaigonawo zvazvisingagonekwe nemafriends angu, uye nditori nehelp yandaitopa umwe munhu pamafriends angu iwaye zvaaisangana nazvo kumba kwawo, aidzowo pamwana wabviswa kumba kwawo, ndaitomubatsirawo kana achitonyimwa chikafu, ndaitomuti wangu handeikumba tonodya chii chandendasiyirwa kumba ikoko, tonobatsirana ipapo, oro kutobatsirana homework chaiyo. Saka vabereki haikona kumbonyikidza vana venyu muchiti usawira nemunhu akaremara, even dai kukudanana nemukomana ari abled, vabereki vane kamukaka kuti chirema ndochidii kana kuti chinozondibatsirani. Ini pandiri panapa, I can cook, I can wash, I can bath myself, I can even put makeup sezvandakaita izvi, ndinoita zvinhu zvakawanda. I can bake, ndobheka mabiscuits, ndotoibika kutopfuura vamwe vana venyu vamune muchiti asatambe neni.
izvozvozvo. Saka imi mamheni kuti munenge muchifunga kuti pakuti awirane neni pamwe ndiri kumushandisa, handimushandise, no, ndinogona kuzvibatsira zvinhu zvangu ndega, asi mukubatsirana uye mukuyererana chinhu chakanaka. Saka vabereki kana muchiedza kuti adanha nechirema, zvisakuvhundutsai, nekuti rudo ibofu, umwe neumwe anoda waanoda. Akatondiaseptai ndinotobvuma. Imi vabereki mukazoda kupindira, mai makuda kupindira dzii. Saka itai kuti tiwirirane kuti zvinhu zvifanire kuita. Ndafarira smile yako apa. Rega timbonzwa abvi papa achitaura Saru nezvawanga uchifunga wewo. Une nyaya yakoda kutaura yekuti hauziere mangwana. Wangada kuti chiiwo kuwedzera pane zvaanga achitaura maringe nemunhu wanenge wachiti usatambe nechirema, asi wangada kutaura nezviremangwana, wangada kutaura kuti chii? Pakurambidzana kwavaita ini ndakatosangana nazvo, asi kungoti ini ndoda kungovaudza vabereki vari kunze kuti amuzive ramangwana kuti rakamira sei. Aidha mangwana uchauya uchikumbirawo kana kuti ucha yangu, pomwe wapindirwa neurwere, mwana wako haasi kugona kana kutofamba, uchamutakura nebhara hapana. Uchandifunga kuti anga ane shamwari yake nhingi, uchada help yeucha yangu, wewo kundikumbira. Unondikumbira sei iwe kana uchirambidza mwana wako utamba nei?